Nelson Chamisa oyane plan panhau yemaflood elections emugore rakapfuura hapenoti akarongei, asi vanhu chavari kuziva ndechekuti chinhu ichocho chitori very massive. Sana bina mashoko atakuwana Nelson Chamisa ndovanoda kuti vosubscribe like utina on the bell icon. Vanhu vazhinji vanofollowa Nelson Chamisa pane post yakaposta achiti warming up for it. Vanhu vazhinji vakainzwa post yo, asi muzana nhasi pane mashoko abuda achitaugwa pamusoro pezvakarongwa naNelson Chamisa. Sana pinda mashoko awa ndokuti vosubscribe like utina on the bell icon. Ndokuti monogwa muchinzi Chamisa's departure underscored ongoing challenges within the party, including allegations of infiltration by ZANU-PF, the ruling party. This new development suggests Chamisa is preparing to re-enter the political fray with a fresh approach and possibly a new organizational framework. The heat of a new movement comes at a critical time for Zimbabwe as the nation grapples with economic hardships, political instability, and calls for reform. Chamisa's potential new initiative could re-energize opposition efforts and present a renewed challenge to the entrenched ZANU-PF regime. Ndo mashoko anobuda pana vazhinji Nelson Chamisa wazouya neplan yemapose akatika mugore rakapfuura gura 2023 nera 2018 futi nokuti vari kutisanganisa vachiti aiwa ipapo takaregiwa futi. Aiwa amenoti Nelson Chamisa akarongei chii chaari kuwarm up for. Aiwa muri Zimbabwe chimbotudze mafungiro enyu pamusoro pamashoko aNelson Chamisa. Aiwa pene ngome section medu musangano subscribe like channel tina on the bell icon.